Hi guys, welcome to our channel. Tatsoka nezungenya guys through Telegram social media. As you all know, job Sikhala guys akasungwa nemapurisa, mapurisa akamusunga ari kuti ndiye akakonzeresa zvakaitika kunyatsime ku area yekuchitungwiza guys. Pane zvinhu zvakapiswa zvakawanda dzimba dzevanhu mashopu togona kuti vamwe vakutoita neya inonzi looting. Asi guys nyaya iyi yakaitika mushure mekunge vana job Sikhala munoziva kuti ndeve CCC yachamisa party. Saka vanga vachitochema more blessing akashaya. Saka vanga vachita iya inonzi justice for more blessing ku area yacho. Asi problem ndekuti ku area yacho ZANU-PF nayo iri kuti inzvimbo yavo chichi. Saka ndozvekunetsa, vamwe vari kuti vanhu veZANU-PF ndovakanopisa dzimba dziyadziya, vamwe vari kuti vakapisa team yachamisa. Saka guys izvinoina hazvina kumira zvakanaka. Muzvionere mega mapictures muone kuti things are very bad guys. Please don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much.